Bekayo. Istatement ithi Jimmy Ntonga ngimangalela uTeresa Babi wangithi kunoyendo wephi ngikhuleka emzini wakhe mhla ka 18 March 2025 wathi ube ngaboni ukuthi yimi wathi uzabuya ukuzoxolisa kuze kube lalamuhla uTeresa Babi yena waphendula wathi baba inindi nokhanganwa ndakakhanganwa nokulapho eshuga neBP umnyoyo akambazo yesebhalile umshiphe ngisapho kumshiphe vaya kudari vamshiphe asi hapo pana kutoka hapo baba lo baba sana somebody will play statement Asik. hayi namo Hayi lo kubalisa phela kalandi sinta la ngale kubali ngale kubalisa. Lanisa Mina ngingusabhulisana. Umamangalelwa umntwana usebhekeni now usekretary lo umabhala umntwana usebhekeni ngoMarch kube lokungazwisisani phakathi kukasekretary wenduna lo mfana owelusa inkomo zikamama ukungazwisisani lokho ucine besiyafikisana emapholiseni secretary lo mfana uthe bese emapholiseni ngangingekho lapho umbuzo wasusithi kanti lafikisana lapha ngendaba indaba yangikhona yayingenisa inkomo phakathi laba bacomplaina ngokuthi inkomo zikamamangalelwa ziyabadlela zichaphaza izilimo zabo amapholisa yiwo asebuza ukuthi kanti uSabhuku indaba le uyayazi na izizofika la laba bathi hayi bese ngamtshela uSabhuku yikho ke indaba sisizakini umabhalana ezombikela ngale ukuthi kanti into amapholisa into luyizwile na mina obviously ngizwana now ngasesithi ke mina umama lo ukuthi simbize abuyela ngiyakwazi ukuthi khona uhlutshwa zinyawo ungathatha isikhathi ukuthi khona afike la asihambe siyefika emzini kwakumhla ka-18 March last year 2025 sahamba singu-2 lo mabhalane safika yimi engikhulekayo ngigqoke amaglasi ngile ngwane yami tiswikewo ngingaphandle kwegeti tiswikewo umama lo uhlezi ebhentshini ukhangele umnyango wendlu yakhe umama tiswikewo ngelizwe eliphezulu okokuthi khona wayesizwa ukuthi khona kulomuntu okhulekayo egedini uhlezi wenze nje ebhentshini ekhandeni lokuza usechibilikisa ikhanda ukuthi kunoyindlu dale yilo ibala engingalizwisisiyo isishona ngisazi Mama umuntu esithi kunoyindlu yephi mina ngingusabhuku siza kuye ngikhuleka ngaphandle
angizange ngithinte igedi ngakhuleka ngomlomo ukuthi wayesiza ukuthi unoyindwephi. Now literally translated ngesindebele kuyiwa ngaphi. Kimi dale kwaba yindaba yokweyisa umuntu unoyindwephi kuyiwa ngaphi. Iyangihlukuluza leyo. Ngathi mina-ke kulokhu zaprecious lapha mama sizasuka sizihambela. Wasesukuma yena wangena endlini yakhe waphuma lebhenji lakhe weza egedini lapho esayisikhona okwesibili. Ufika khonapho abesesithi ndandsingaboni ukuthi ndimi ndandifunga ukuthi ndimoya wenja. Umoya wenja njengami umuntu okhuleka kangaka umuntu elokhu zina. Useqala futhi ukukhala. Andizivi ukuthi precious unodathi imombe zangu zifudze kuphi. Abantu bayadlelwa ukhala. Andizivi ukuthi unodathi imombe zangu ukuthi zifudze kuphi unondibengeleni. Mina hayi mama, mina sengihamba. Lokho ekade ngulande lapha amboni khona singakhuluma sizwanana. Lamanje sasuka lo precious sahamba. Indaba ke ithi ngifuna idale kelingizwe ukuthi nxa umuntu ongaphansi kwami esithi kunoyindwephi utsho ukuthi angimelanga ngifike endaweni loba kunini akulanto engiyidinga mina kumama. Yibo abeza bezodinga indaba. Namhla uthi kunoyindwephi ngangifika endaweni yami. Kulapho ke ngikhona. Unless kungeni kulokunye elifisa ukuchasisa. Hayi. Isindebele. Ngishona. Zizwatawula apana sabeni. Pamusoro imama. Zvavataura ndazvinzwa. Zvandaitaura kuti ini ng'ombe dzangu precious anondivenga anodini. Ina handina kunge ndavona kuti ndivo sabhuku vavuya pavakataura. Handichanatsokuona zvakanaka pavakatanga kutaura ivo sabhuku. Ndakatini heya ndimwi sekuru. Ndandisina kukuvonai handichanatsokuona. Regai ndivhure gedhi. Sekuru vakaramwa kupinda mugedhi vakati wanga uchiregere kuvhura handichapindi ndoinda. Ndikatini heya bvandichauya hangu ndokumbira ruregerero. Asi ruregerero rwacho ndogokuti nokuti handichanatsokuona ende gedhi handakuramba kuvhura. Ndakati regai ndikuvhurire gedhi nokuti ndawa ihwi renyu ndikaziva kuti ndimwi sabhuku. Saka chiregai ndivhure gedhi. Kwaive kutovira kosviba. Saka ndakangofunga kuti ndavamwe vanhu vomuraini vandoti mwoyo wenja uyu. Ndaingofunga kuti ndavamwe vanhu vomuraini kotosviba. Saka pandakoziva kuti ndivo sekuru. Tinovati sekuru nokuti bhudhi vangu vakaroora mwana wavatete vavo. Ndikati sekuru ndimwe regai ndivhure gedhi. Vakaramwa vakati handichapindi. Zvinoeni pandakati ndichaouya ndokumbira hangu regerero. Handigoni kufamba. Ndogofamba ndakadii. Plus ndakukangamwazve futi nenyaya yeBP neshuga. Ndakatozoshamisika ndoona bepa iro kuti heya kune nyaya yechakango yakadai. Hakuzi kuti ndinovasora. Ndakaita vana vangu vakaita primary, vakadakara vakapedza zvikoro vakaita madegree. Ndina sekuru ava handidi kuvarevera nhema kuti vane zvavakambonitaurira zvakaipa mukugarisana kwedu, kana kuti ini vakambowana rimwe zuva vakambondidana padare ndakanganisira kana umwe munhu kusvikira nanhasi kudai. Asi ndamboiswa padare kutotongwa tanga nhasi.
saka yokuti kunoendwe pi ndisina kuziva kuti ndivo nichifunga kuti vanhu vomumaraini kana yakavabata sekuru abva ndokumbira ruregerero ndanga ndisina kuona kuti ndivo pandakaona kuti ndivo ndakati regai ndivhure gedhi zvino handizivi wepapo kuti munotumura pamusoro mai madhara vari ndinoatenda mashoko enyu because kutadza kwenyu handiti asi zvemuchibvuma kudaro kunyange ari munhu womuraini kumuti kunoendwepi havisi shoko mano makura ndokuzivai munondiziva asi mashoko iwayo handatarisire pamukuru akaita semu kunyange dai vasirivo sekuru venyu sapo munhu womuraini kana auya imi muri mai vokuti muraini chero iye wamuri kuti kunoendwepi pamwe anenge achida kuenzaniswa nemi mumusunungure pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichimunetsa iyemi semunhu mukuru handiti mashoko iwayo mataura kuti aiwa sekuru ndinokumbira ruregerero handizivi hangu kuti sekuru vanozvitambira sei asi ini ndinongove nekakushora kekuti ndaifunga kuti kuda ndimwoyo wembwa chero iye mwoyo wembwa iye mutendere apinde acheme chichemo chake chaauya nacho kumunhu mukuru muri vanhu vakuru tiri vanhu vakuru takatarisirwa muraini munana sabhuku kuti tisitoenzanisa vana tisitoenzanisa vanhu vari kukanganisana muraini ipapo ndo pandoti shorei mai pamataura zvamataura nasekuru venyu handizivi hangu kuti sabhuku vanoti chii nezvazvo pamusoro kungotsina zvataurwa namai ndizvo chaizvo zvino nauya mai painodhura vamboti kunoendwepi yonge yotsigirwa zvino kusahoenda sechivimbiso kuti ndichazouya sabhuku ndokumbira ruregerero honguva nebhipi neshuga sekureva kwavo asi uripo musuwa inenge yakadzikiravo zvekuti unorangarira zvawakamboita saka zvoita sezvinotsigirana asi chikumbiro ndechokuti kana kuti zvatinongotenda ndezvekuti ivo havari kubvuma ndokumbira ruregerero siyabonga ngisekela uqolo ngibulanga ngisekela isikhulumo esiqedwe ukukhuluma ndichathi nini kunamai sezuzwa wambotaura kuti semusina kuzotevera kuti munoti aya ndatadza nguva ichiripo kwazosvikira nhasi ndofunga zvave negore nokuti nhasi 22 march handiti zvave negore kubva musi wa18 march nhasi 22 march igore rakazara so havana kugona kuti rimwe zuva vatevere ndokupekutanga indozodzoka ndoti pari nhasi sori yamai ndeye inonzi sori patiwanya ndoda kuti zvigadzirise kuti ini ndakuzvitambira saizvo nokuti zvave negore yave sori but wadi handakakuudza wakuzviziva kuti unoendepi kodwa ke haivese sithanda kuti uyaxolisa exolisa bese siphenduka siye kumoyo sibe sesiza ukuthi kumoyo yena ukuzwa ngokuxolisa okwenzakeleyo kungabe kungena kanjani kuye ukuthi ukwemukela kanjani kodwa umama isori patiwanya udala webeka ngokubona kwami isori patiwanya ilambayi asingeke sa valumanisa sana mama ito kumabani manyoni uwelo bana ola mzukuru ngawuya nemurowo wawuya nemurowo uyu ndiani ndisabhuku vangu ndiye sekuru wako ndisekuru sabhuku vangu naye munokumbirarekerera akati sori patiwanya muchazipezera napo ipapo pane nyaya tikaitaura isusu oti makaipa asi wirana naye mungavasawirirana tokadzivisa isusu ngiro sori patiwanya avakabva vainavani nemwavirokahamba akusorosumoperatii ungaikete vavo uqolo dala ngangalilalele kuhle ukuthi udebule utheni 18 March
namhla 22 March kavuyanga ukuthi athi asapha please laphana kwangathi uyalokuza loba mina njengoba ningangihambile ethu ehluleka ukuhamba athume umuntu please akungihambele kusapho kwahamba kwathi please ungifikisele ukuthi lokhu kayiseyigokuxolisa athi lidale usesedale la yikwethu uyaxolisa akula kuxolisa lapha angemukeli mina ukuxolisa okunje ngithe mina sorry badwanya yikho gonoko yike ngithe mina kabani khulubana kulento kuzayitho gonoko kumele idale kulento elizayivumelana la sorry badwanya selizavumelana sekunomzulu lizavumelana kuphi baba akula kuvumelana hayi asaze so yebo tuke ngizakhuluma ngesiyona ukuthi umamaji maye ndayikhumbira ukuthi kana kuti mayi pasori chaiko kuti mapane moyo wenu motofana kusvika mosesedzana nemuruguru nemurura moenda kwasapo zvandakatarwa kwamambo aiwa ndauya ndokuratidza kuti sori yenyu iripo chaiko ndakanosoresa kwakwashe nekuda kwokuti hazvo ndaigona kuti zvanhu zvandiombera imi ndimosi mungasematauro amakamboita moenda kupi kumba kwasapo munokumbira rurekero mina umbono wami ukuxolisa ukuthi engaxolisa nje kade ukuthi ungidungile nova panapha okabathini sorry badwanya wenda kuphi yuko ukuthi akakanisa esapho wangu lethini ayikona nomromo uthethi ayiwa chifamba nethini akuthi unayo wende kuno kumbura kurekere yes uzile mama wazinzo ndikukundwa mambo chinhu chinonetsa ndechokuti ini handisi kugara kuno kumusha ndave nenguva yakareba ndiri kutaundi vachiitira kuti vavatarise kuti ndiri kumwa mapiritsi angu nenguva here kana ndikave ndiri ndoga ndogona kukangamwa kumwa kana kuamwa ruviri ndogona kuzvinoitika izvozvo saka ndiri kutaundi ndokwandinenge ndiri de kuri kuti ndandiripo pamba apa ndapadhuze nekwasabhoko wangu ndiye ndichigona kuti nditume munhu zvokutaura kwavaita kana kuti nditi nditakurei muno ndiisa ikoko ndiri kutaura ndizvozvi ndokwandatobvewa nene ndichiuyiwa nene kuno asi zvamuri kureva henyu kuti woindako kumba kwavo une chawakabata unoti sori hapana hapo chakaipa uchazoita kuzvino kana ndavudzwa shoko rakanaka kudaro kuti usainde usina chawakabata saka ndopikisazve ndinohozirekerero sezvawataura saka avo vakati usainde nemaoko inda unokumbira sori badwanya iyo wanyamaiwa nepiko imi wanyamaiwa nepiko varava kuti wanya iri mari orerese iri ndiri kutaura zvekuti ndiri kutaunda handisiko kumusha kwavariko kana wapara mhozo yaparika waipara pamusoro wemama tichingotsigira hangu nyaya yekukangamwa kwagogogogo kuri kunzi kutarisa pazera chaipo ka gogo vakuma8 something ndini ndinogara navo kumba saka vanokanga zvavaita makiseni chaivo kwavabvunza koko chakati maisa vanotokangamwa saka dzimwe dzenguva kubva kwavakaita kumusha kuuya kwatinoita kuno tinogona kuuya zve1 day totodzokera saka pakudaro kukangamwa kunyaya yacho kuri very easy kuti vanogona kuti ndichauya ndichikumbira regera semunhu anogara kutauni zvakabva zvatobuda vada mupfungwa zvazvatokangamika zvachi zvamuchose hakusi kuti vakaitira runya havo rwokuti iwo ni mongoro vangani inini izvezvi ndani 31 wazinzo zvatakwa pana zvimwe zvitindeve ndinachinoka zvangu but zvichiita handina kuzozvinzwa asi musoro wenyaya unawati musoro pane takakanganisika wazinzo ti vakati ndichanokumbira vakati vasanokumbira tukazichi kwaita sori
wanya Sorry, wanyatoya tinenge wanya iri kubva pane goreresi ndisabhuku ndozvandokuti paugoreka dai zvinzi gogo vanga vari kugara kuno kumusha vachidzi utoona pasabhuku apo maybe vaigona kuzvirangarira kuti zvoni ndine mhosva yandikaita nasabhuku zvino apa nenyaya yekuti vari kutauni nyaya yekuti zera kukakara kuti ukanga marati wadambudziko atidi kunyika kumba chaiko chaiko kukanga marati wadambudziko asi mwanangu zvakewa zvakanaka kuti wauya iwe wotozvifunga izvozvi wotozvishanda nokuti chero mugere mutaundi mune mavakidzani vamunotowiriranawo navo ivavo ndo vanokwanisa kuti chakati indai munopoterera goruregere pana sapo uvafungidze semunhu ina handizvirati zvauatirambi paukanganisa kwakaita pakukangama asi kawanya akahamutiregera wakusi kuti ndiwo zvanogadzirira kukanganisa kwambuya dii chavabatsira ndati ndiwo yanogadzira wauya navo ka uchanogadzira tichaita kuti tisakanga veshe siyabonga ndini mboni nganxasedale ibala singalikhuluma sabe silikhulumela ukuthi sikubonise ukuthi tichikubonisa ukuthi wakaita wakakanganisa but wanyata ichitira kuti tionese kuti goreresi ndochibva ndochiti nini pashona munoti kwaimanga chena inoparira gogo vakaita asi vakaparira imi mama kawanda muri kurima vakauya neuchena hwavo chibatsira igogo pakudii vachenura nditika ndochizodzoka ndochiti mbuyele kubaba moyo baba moyo angitiwe zvekuti uyacela uxolo gogo besicela ube siyakucela njengedala ube ngumuntu omdala ungubaba ungusabhuku ungukhulu wakhe othe ungisekura nje memukele kumbeni siyakucela ukuthi memukele bodla moyo njengoba nesecela uxolo iqiniso ukubona uyakubona ntoni sicela ubhodle siyabona into le baba mina isikhathi esiningi esikhundleni engikiso esikhundleni elikiso kini isiphethe abantu right ngimlethe ebantwini abanjengani ukuthi azokhuzwa nxa angazakhuzwe kukwanelekile into eyifuna engidingayo lokho ukuthi uzabuya esezoxolisa ukuye ukuthi khona yena uzwe njani ngapha amadoda labomama bekhuluma ngento le ayenzayo. Ngiyabonga umuntu kwendo huyu mndini Yesu unoona umazviwa ndiye muntu kwendo huyu beka njengoba kwenza umoyo baba ngekuzeni beka ukukhuluma kwenza umoyo uma malikaza nazo isisi pamsoroni hanzina baba vamoyo kuti ndiwinze nyaya kuno kunda nchida kutumburwa minzwa zvino ndanchida kutumburwa minzwa zvino ndawane seutungamiri nemwe muri vatungamiri vamwe vangu mazvinzvira nyaya matsiura sezvo kana kuri kuti gogo kutsiurwa vazvinzwisisa nemiwo mazviwa haiwa inini chandongoda nechekuti kutsiurwa ikoko zvisapamhika zvisaitika kuda kwavo kuenda nechinhu kuda kwavo asi chavanga chida kutsiurwa emoyo tinotenda mambo iwe uri mudonzoka akamchatisa adimaya unomziva adimaya akachatiswa neni kuchivu mwana webaba hata sekuru maoko aisiyabonga imoyo mbuya mafuzi ndio zvinoitwa izvozvo handioni kuti ndimwani maingomazana
uko mainkomazana ukomazana ndo riri kupinda riri kupinda munzeve dzangu taipinda bheri hatese vakiti handichanai zvakundinetsa zvokunatsokuvona izvi ndo ndakubetegwa nekuhwa mahwi kuti ndinhingi umfana wako wedu sinkomo waifuke inkomo emasimini uva nomunye angazi